Tuna masuwezi mitoro pa msuru pa Mai titi guys. Itno zoti Mai titi wari kuJerí badavis kwa misa kupisa guys. Wari kungora mbawari uni wari kupisa shaka daro guys. So tono no ichara pa msuru pa Mai titi wakatatis uzorega uramba ichara pa msuru pao. Nekuti iselebriti redu guys. Doku wana no ichara zwa anufunga wa chiti. Chinu wani chicho kwa adecha ibuda mkano wa mekano aka. Kungote hai chete. After that kani nkaa kusona mabodo rutu the extent ya kutika ito believer manyepo ako. Hakuna munu arinoma anuita izi. Kushika pa kuenda kuchikurubi kudakufadza iso eba Facebook. Iwe usina kana kobiri. Chino pisa tisi izi. Kate family murimbu wachaizu. She needed help. She has a serious mental problem. Asi mengo tigo mura go. Vanu ndo kudaira wajitsi girafe kare, wakati go mura go, apa wawe gachikurubi, tize kuza munu chokwa adivedwe. Kuita kusona mabodoro, ana go mura wachiba watu you inspire me, you are my role model, I love you mura, hede, sikira mdundundu chokwa adi. I blame Kate family, dova ita go mura jnowengwa ni waroi, muna azira sikira mzira ichikurubi zake. Shaka oma shua, pressure njue kamende sa kuchikurubi. Daya asina kuchata akini maridze kubira vanu. Beta, ochata muramba na futi ni murume wacho. Life isoka, munu ngutikana nesha unazo vanu woye. Mire imuone party 2, the return of Kamchacha, ane ingane private jet, uchanzo oti ndairuka vanu kuJerí nijipi wa mari. Kachati kuwe haku, kachinyipa kutikai itamarine kuimba rita mJerí. Imiwe, mura breaka record kuita chidumu na masendeke, avanga kanga nuke na nasi wanorira, shaka woma kuita mbava ombe. Inine mfara angu, shumende ingo tukukanga nisa kurimu vanu, but pakazo budaru dinderi wese rwe manye pwene shukwembe, ndaka nyara, shese ni kupere rwa mfunge, na nasa andina nire mromo, hee ndine mashopsi, hee magonye tinde angu, hee ndine zimba, hee this and that. Apa apana kana kubvunza. Go mura yenyeka zominisa kuchikurubi musadaro tsiure munhu muchokwadi veduwe. Shame mura izonyanya nema dzacho. I feel sorry for vana vake veduwe. Mai vari kuJerí. There's life after social media itori real. Isiri yema likes. Ndo zvinozopa pressure kuvanhu nekuda kumaintaina status muenda kuJerí. Tanhaidza munosvikira. Go mura yakamusvitsa muna taisireva, apa vanhu vacho vaiti go go vari mudzimba dzavo nemhuri dzavo, iye akudya kabheji risina mafuta kuchikurubi. Ana go mura havana kana rudo naye zvachose, cause a friend need is a friend indeed, mazvinzwa here. Takatotenga zvinhu nekuda kwenhema dzake, akatobuda mJerí ari kuzoroja imba yangu, ende inenge ichidhura, ndo zvinoita anhu akangwara, chero tikabhiliviswa nhema tinotora nhema dziya toita zvisvinhu. Deep down mura akambondipa pressure at large, ndichiona kunge ndakaperekedza iye kuzorarama. Jealous down.